Yes, we're still in the stadium. Post-match tichitaura na Bla Oga. Vachitudza kuti vaonawo game iri sei Bla Oga. Muri sei? Aiwa ndinofara zvangu. Maonawo sei game ranhasi? Game ranhasi ranga riri tense. Ranga riri tense. Tatanga zvedu patatanga. Takasimudza muyero. Kubva tanowana gono baranzi offside. Kubva ipapo manika yambouya. Svikira vangowanawo chigogo chisiri klasi. But chakatotipinza busy for the whole ndofunga 75 minutes naye vakatungamira. Tobva tazonowana zvedu 1-1 nepena, but it was a good game. Since tiri pahome hatitarisire kurohwa zvechiwaiwai. Makatarisa play, takatarisa play yanga ichitambwa navakomana veMwos. Takatarisa vakomana vedu vemunomunotoni, vakomana veMwos. Matambiro anga vachiita. Changa chichileka. Vakomana vedu kubva kumashure kusvika pakati they are good. Strike force, especially pawindow. Coach wedu ngaatiitire plan. Ambotengawo mastrikers anopedza bhora. Bhora redu riri kufira pamastrikers. Kubva pakati defensive midfielders, defenders, attackers, aiwa bhora riri kuflowa, riri kutambika zvakanaka stereki. Strike force. Takatarisa kuti tine maplayers. Tine one wemunomunotoni anonzi Jerry Makangira. Maonawo sei neplay yake? Right, Jerry papinda aiwa bhora atamba bhora zvokuti aiwa arichinja. Maranzi akanga achiita macrosses aiwa achinja game zvatifadza isusu sevagari vemunotoni. Ari mwana wedu wemunotoni. Aiwa tiri kutarisira kuti vamupe game time yakanyanya kuti because aiwa kutamba bhora. Jerry akanakira kuti chero wakamisa kumashure energy yake yakanyanyisa, anomhanya kubva kumashure svika kumberi achingokonzeresa, akasimba mufana wekutisira kuti vamupe more game time. Alright, takatarisa game rari kuteera. It's an away match kuBulawayo kuChicken Inn. Chii chingaimprove? Samataura kuti mazino kumberi hatina mastrikers. Chii chingade kuimprove from today game ranhasi tichienda pagame reChicken Inn? Tikufanira kunora approach with be very much cautious. Tisanoita laps. Kipa wedu ndikumbona rumboita kamwe kakubva palaini kakumbopinda mukati kekuti anozomborohwa mabhora tasaipa rago asiri palaini atry kuda izobva zvaramba. We had to be very cautious. Totry kudefenda 45 minutes dzekutanga, then second half tokila edu bhora. Toramba tienda mberi nema-1-0 edu iwayi. Tinonge tichitoenda tichitopedza sisi. Because so far we are one of the teams isati yaane defeat muleague, Premier Soccer League yemuZimbabwe. We are one of the teams isati yaane defeat. Saka going away tinokuexpecta kuti tinouya neresult ipi. At least takaendawo tikanowana draw. Haluza haitoiti zvachose. Tikawana draw tawina. It's away from home. Then takawanawo 3 points. Tototi makorokoto toramba tichipusha kusvika tasvika pawindow. Aim yedu seMwos hatisi kunyanya kutarisira yedu mukombe, but tingoti 40 points mark yedu yakataurwa nakochi ye tangorova iyoyo, then next year we build a team inokonzeresa muleague. Thank you very much Mr. Oga nekutaura nesu kwamaita paGlobal News Zimbabwe. No, you're welcome. This is DJ Doing representing Global News Zimbabwe. Code again 99.5. We out.